Hagai, chitsauko chokutanga. Mugore rechipiri ramambo Dhariasi pazuva rokutanga romwedzi wechitanhatu, shoko raJehovha rakasvika kubudikidza nomuprofita Hagai richienda kuna Zerubhabheri mwanakomana waShearitieri mubati weJudha nokuna Joshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru richiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, vanhu ava vanoti nguva haisati yasvika yokuti imba yaJehovha ivakwe. Ipapo shoko raJehovha rakasvika nokumuprofita Hagai richiti, ko inguva here yokuti imi pachenyu mugare mudzimba dzenyu dzakashongedzwa namapuranga, asi imba ino ichiramba iri dongo? Zvino zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, fungisisai pamusoro penzira dzenyu. Makakusha zvizhinji asi makacheka zvishoma, munodya asi hamuguti, munonwa asi hamugundwi, munopfeka nhumbi asi hamudziyirwi, munoshandira mubayiro kuti muuise chete mumwe ina maburi. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, fungisisai pamusoro penzira dzenyu. Kwirai kumakomo mundouya namatanda muvake imba kuti ini ndiifarire ndigokudzwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Makatarisira kuwana zvizhinji, asi tarirai, zvakazova zvishoma zvamakauya nazvo kumusha. Ndakazvifuridzira kure. Nemhaka yeiko, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose? Nemhaka yeimba yangu yaramba ichingova dongo, asi mumwe nomumwe wenyu achishingairira imba yake. Naizvozvo nokuda kwenyu matenga aramba nedova, uye nyika yaramba nezvibereko zvayo. Ndakadana kuoma kuti kuuye paminda napamakomo, napazviyo, napawaini itsva, napamafuta, napazvose zvinoberekwa nevhu, napavanhu, napazvipfuwo, uye napamabasa amaoko enyu. Ipapo Zerubhabheri mwanakomana waShearitieri naJoshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru navanhu vose vakanga vasara vakateerera inzwi raJehovha Mwari wavo uye shoko romuprofita Hagai, nokuti Jehovha Mwari wavo akanga amutuma, uye vanhu vakatya Jehovha. Ipapo Hagai nhume yaJehovha akasvitsa shoko iri raJehovha kuvanhu achiti, ndinemi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Naizvozvo Jehovha akamutsa mweya waZerubhabheri mwanakomana waShearitieri mubati weJudha, uye nomweya waJoshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru, uye nomweya wavanhu vose vakanga vasara, vakauya vakatanga kushanda paimba yaJehovha Wamasimba Ose Mwari wavo pazuva ra24 romwedzi wechitanhatu mugore rechipiri ramambo Dhariasi. Hagai, chitsauko chechipiri. Pazuva ra21 romwedzi wechinomwe, shoko raJehovha rakasvika nokuna muprofita Hagai richiti, taura naZerubhabheri mwanakomana waShearitieri mubati weJudha kuna Joshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru nokuvanhu vakasara, uvabvunze kuti, ndiani pakati penyu vakasara akaona imba ino pakubwinya kwayo kwokutanga? Munoionawo sei zvino? Pakuona kwenyu haina kuita sapasina here? Asi zvino chiva nesimba, iwe Zerubhabheri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Iva nesimba, iwe Joshua mwanakomana waJehozadhaki muprista mukuru. Ivai nesimba imi mose vanhu venyika, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye mushande, nokuti ndinemi, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Ndiro shoko resungano yandakaita nemi nguva yamakabuda kubvira muIjipiti, uye mweya wangu uchagara pakati penyu. Musatya. Zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, munguva shoma shoma ndichazungunusa matenga nenyika, negungwa nenyika yakaoma. Ndichazungunusa ndudzi dzose, uye zvinodikanwa nendudzi dzose zvichauya, uye ndichazadza imba ino nokubwinya, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Sirivha ndeyangu negoridhe nderangu, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Kubwinya kweimba iripo nhasi kuchapfuura kubwinya kweyokutanga, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Uye panzvimbo ino ndichauyisa rugare, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose. Pazuva ra24 romwedzi wechipfumbamwe mugore rechipiri raDhariasi, shoko raJehovha rakasvika kumuprofita Hagai richiti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, bvunza vaprista kuti murayiro unorevei kana munhu akatakura nyama tsvene mumupendero wenguo yake, uye mupendero ukagunzva chingwa, kana nyama yakabikwa, kana waini, kana mafuta, kana zvimwe zvokudya, zvichava zvitsvene here? Vaprista vakapindura vakati, kwete. Ipapo Hagai akapindura akati,
kana munhu akasvibiswa nokubata kwaaita chitunha akabata chimwe chaizvozvi, ko, chingasvibiswa here? Vaprista vakapindura vakati, hongu, chinosvibiswa. Ipapo Hagai akapindura akati, ndizvo zvakaita vanhu ava norudzi urwu pamberi pangu, ndizvo zvinotaura Jehovha. Zvose zvavanoita uye zvose zvavanopa sechibayiro ipapo zvakasvibiswa. Zvino fungisisai kubvira pazuva ranhasi muchidzokera shure. Chimbofungai zvazvakanga zvakaita ibwe rimwe richigere kuiswa pamusoro perimwe ibwe mutemberi yaJehovha. Munhu aiti kana achinge asvika pamurwi wezviyero 20 paingova ne10 chete. Munhu aiti kana asvika pachisviniro chewaini achida kuchera zviyero 50, kwaingova nezviyero 20 chete. Ndakarova mabasa ose amaoko enyu neunyunje nokuvhuvha nechimvuramabwe, asi hamuna kutendeukira kwandiri, ndizvo zvinotaura Jehovha. Kubvira pazuva ranhasi zvichienda mberi, kubvira pazuva ra20 romwedzi wepfumbamwe, fungisisai zuva riya rakateyiwa nheyo dzetemberi yaJehovha. Fungisisai izvozvo. Ko, muchine mbeu yakasara mudura here? Kusvikira zvino muzambiringa, muonde, mutamba nomuorivhi hazvina kubereka michero. Kubvira pazuva ranhasi ndichakuropafadzai. Shoko raJehovha rakasvika kuna Hagai kechipiri pazuva ra24 romwedzi richiti, udza Zerubhabheri mubati weJudha kuti ndichazungunusa matenga nenyika. Ndichawisira pasi zvigaro zvoushe uye ndichaparadza simba roushe hwavatorwa. Ndichawisira pasi ngoro navafambisi vadzo, mabhiza navatasvi vawo. Zvichawira pasi mumwe nomumwe nomunondo wehama yake. Pazuva iroro, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose, ndichakutora iwe muranda wangu Zerubhabheri mwanakomana waShearitieri, ndizvo zvinotaura Jehovha, uye ndichakuita sechisimbiso changu nokuti ndakakusarudza, ndizvo zvinotaura Jehovha Wamasimba Ose.